Pamai ava. Saka togona kuvadzosera kuna chiremba kuti pajeke panhau iyoyo. Nekuti dare iro tinenge takurebesa matare. Chiremba ati gumbo ramai ava makanokora obva ava vachibva vati pakati ndakaudza chiremba achibva achera gomba kusvika umu mugomba imomo obva maonekwa vhasi repaguwa rewanhu zvikana chiremba saka vhasi iroro makariziva sei kuti nderekwanhingi zvikanzi chiremba iyeyo ndiye akanditaurira kuti vhasi repaguwa iri ndorasurudza mhepo ndozvavataura hanzi ndakaona vhasi rakacherwa ranga racherwa kumba pangu rakayanana zvandisi vhasi iri paguwa rekwanhingi. Ndoda kuti ndigadzirise panhaurwa yemunhu wekumanika. Wekumanika ndiye wakandibatsira kumwe zvenhingirikiri zvevhu zvakutaurika pakati apa ndezvagogo Shumba. Gogo Shumba vakatozowanika chinhu zvinhu izvi zvatoitika ndandine mazuva mashoma pabva chiremba muri kurangarira kuti ndandichiuya pano nedambudziko rokurwarirwa mwana wangu achikutsika achinyarara saka zvadaro inini ndopandakazopuwa nhamba naRobert ndobva ndadii ndobva ndadaidzwa navarobert zvadaro gogo Shumba vakatowanika zvinhu izvi zvatoitika zvevhasi rendiri kutotaura iri rakatocherwa pamba pangu so vhasi iroro raitoonekwa panzira guva iri riri panzira rinotozikanwa saka inini ndaona vhasi vhasi iri rabudiswa pakabuda mhepo dzichitsanangura kwadzabva neadziunza ndo pakazotsanangurwa kuti chitorai ivhu remharadzano nokuti tiri kuona apa napapa muri kukandirwa chii mhepo idzi ende ndo pakabuda zita ramai Crispen ndo pakabudawo zita ramai a kubudikidza nemhepo dzakanga dzabuda pamba pangu hazvirevi kuti gogo Shumba ndo vakarichera. Gogo Shumba vakatizowanika zviripo zviri muprocess yekuda kuti ndichienda kunobatsirwa kuti pave nekufuratidzana kuti varege kurangarira musha wangu. Ndofunga ndo mamiriro azvakaita. Saka mamiriro azvaita aya changamire, ini ndinokumbira ende ndinotenda hakungave kurebesa nokuti pane nhaurwa inoda kuti igadzirike yedhishi reropa riri kutenderera richinzi nderevanhu renyoka dziri kutenderera dzichinzi ndedzangu but ini ndiri kuziva eh, skeleton yepython but ike zvinezvi pamavhidhiyo paakubuda paine nyoka ndichitokweva nyoka dzacho ipapapo zvakandinakira kuti gogo Shumba vauye vatsanangure kuti dhishi riri kubuda iri ndivo here vari kutsanangura kuti dhishi ndereropa revanhu iye akabika mushiya wacho akadya. I'm still remember ndichirondedzera panapa kuti akauya but tanga tichitokonana nepamusana kuti mission yanga afambira ndeyekunokudubura chigayo kwababa mini chaaiti mune bvudzi remwana wangu inini aidona tasvika au pakona pemba yakaya vachibva vandichinjira zvadaro baba Muranda vakazotaura futi musi wavakauya vachitsanangura kuti munhu wawakaendera ndowedu kwemakore. Ndikati ah no, ndofunga sabhuku Bvumbe vakandifonera. Ko chii chiri kuitika? Ndikati baba handina zvandiri kuziva. Ndiri kutonzwawo vangosvika vachinditi sumuka undoroonora mukadzi wani wangu. Hino iyo huroyi haingatongeki pano. Iyo huroyi ngaiende kwaSadunhu. Yaenda kwashe. Tonozvigadzirana ikoko. Ndasvika ikoko ndofunga pakandishamisa pakandirwadza nanhasi uno ndine ronda rokuti ndakaenda ndikanokumbira vadzvairo nyaya yanetsa ndiri kuti aiwa ini ndakaita 6 months ndisingafambiri ndobva ndazoendawo kuMozambique kwairwarawo mwana nzvadzi yangu ndobva andibatsira asi akataura kuti munhu uyu achauya achiti mandirwa ndozvandakumbira kuna vadzvairo baba nyaya yamuigoni pano ngaiende kwani kwamambo nokuti ndokwatinganopuwa n'anga but zvakandishamisa vadzvairo panapa vakuya kundiroverera mai ava vakaita zvavanoda vaitaura zvavanoda mudare mangu asi semunhu ndiri mutorwa munyika yenyu ini handina zvendinokwanisa kuita nai ndongorovererwa I still remember ndichitaura kuti mai ava vakambondisira poison mumvura nai but ivo vakazopedzepo vakati Vadzai ndakanzwa hangu muno muchitaura muno zvinzi haina basa nokuti uyu mwana womuzvare zvese izvi ndaizvinzwa zvisinei iyo pazvaitaurwa wayodi kupindura kana zvaitaurwa munochemadira hamuna zvamunoatakauya tinokwanisa kunodzora avo vari kutora iyo tinokwanisa kunodzora nyaya aripo uye uye nyaya yepoison yamukutaura haiitwi mudare ramambo ndeyemapurisa makamboendawo here kumapurisa kundoripota nyaya yenyu kuti ndakaiswa umbowo hwacho? Handingangoti ipapo ngatidati ngatidzivinei. Aiwa, tinoshanda hatichinji maversion kana tiri mudare. Tinofunga pakaita munhu wakabvunzwa. Tsanangudzo netsanangudzo dzawaita nokuti tikatora izvizvi kuita ndiriini vhidhiyo yavo yekutanga zvawakutaura nezvawaitobvuma kutanga wega atamudare muno wakutanga kuzvichinja kuzviramba nhasi. Handioni nyaya ichipera. Chipera chagara. Zvirunzi chikuye uyu vanosvika wochinja futi auya wacho. Tinorembesa nyaya kuramba ichienda. Saka regai idzokere kuna chiremba. Mumbotsanangura tinzwe kuti chimiro chimiro chaicho ndo chiri kudiwa nedare zvakanaka atingodzokera ifuse. Pasinayo mira mumbodzokera modzoka futi. Modzoka futi. Ngarambe tichienda. Uyai apa baba.